Bigas kumia bata basa chipata pata vachati sasa ngoma takapasa chifetereni ukamona buda tsinga ndokutaurira panano mumisa ungatoguma wadikitira ende pazvinhu zvacho ana matyira uyo ndimanjuma wemusoro mutsvuku ndiye atinetsa mudunhu usazomuzeza umumu ari kupaza masikati kana usiku manjuma wemusoro mutsvuku ndiye atinetsa mudunhu akapinda futi kwamai mumo musha washata saka edza isabu kana akarara musamutsa pano angatoswera achitishupa vanomuziva vanomuti mazvimba kupa ndotaipi noti yaguta yorutsa vasikana musanyepere kupusa motanga kuuya imi muchitishupa kuti uchema amainda tungwa asi ndiwe waitambira panamanjuma wemusoro mutsvuku ndiye atinetsa mudunhu usazomuzeza umumu ari kupaza masikati kana usiku manjuma wemusoro mutsvuku ndiye atinetsa mudunhu akapinda futi kwamai mumo musha washata saka edza isabu unenge uchiti danga wavhara kuti shaisa nguva yekurara ungopinduka apinda iye manjuma wemusoro mutsvuku vari kuchema madzimai kagutu hanzi dai mamutongera rufu magadheni yapera todini aikurova mukora pasina manjuma wemusoro mutsvuku ndiye atinetsa mudunhu usazomuzeza umumu ari kupaza masikati kana usiku manjuma wemusoro mutsvuku ndiye atinetsa mudunhu akapinda futi kwamai mumo musha washata saka edza isabu kana akarara musamutsa pano angatoswera achitishupa vanomuziva vanomuti mazvimba kupa ndotaipi noti yaguta yorutsa vasikana musanyepere kupusa motanga kuuya imi muchitishupa kuti uchema amainda tungwa asi ndiwe waitambira pana manjuma Intelligent project.